It's okay. Maswera sei mai Vhai? Ewa hewo mwanangu. Muri sei? Ndaswera. Tiri sei basa? Maiswera here? Tiri right. Ewa ndina nangu. Mhm. Eh, Wanga warowa mwanangu. ndiri kwini. Usanotenga kumwe. Ukanotenga uko kure kwakadaro. Ah, ndosaka ndauya ka mai Vhai. Saka Pano. ndauya. Ndini shamwari wamai vako. Ndo main Unouya musika pano. kauno. Eh. Eh, ndokupei. Ndiri kutsvaga matches kana lighter. Machisi handina. Yanga yasara apa yatengwa. Ah, Handichina. ndiri kutora kupedzisira. Ndiyo yanga itori kupedzisira pachina. Vakomana imi. Mhm, ari sei mhai? Mama vari right. mai Vhai. Wataroti hazi mari dzesekete dzaakudiwa. Oh. Ma 5 dollars pamaridhi ega ega. Suti yamufundisi yakudiwa. Alright. Yehonde. Deadline ndirini? Ah, ukangodaro anotoziva kuti nguva yacho yakwana. Oh. Mhm. Aiwa saka regai ndinovaudza mai. Ah, wakachena mwanangu. Shuwa here mai Vhai Diko. Ah, diko. matanga. Kuita unga nyoka chaiyo. Ah, thank you so much. Kubuda kuita unga uri panze. Ah, mai Vhai Eh. matanga. matanga. Ah, ende. Alright, saka regai ndinotarisa Alright, pakati mwanangu. pamberi apo. Aiwa, Ndopfuura zvinoda. ndichinovaudza mama. Madomasi achiko. Madomasi regai ndinocheka. Asi kana Alright. kusina ndinodzoka. Alright. Alright, mai Vhai. Aha. Ah. Ah, ah, alo. Eya, mwana wako wabva pano pamusika pangu pano maiwe. Mipimbiri yese iri panze kudaro kuite chironyi. Ndati mwana wako uyu Keti uyu. Eh, ah, mipimbiri yese iri panze kuita kunga tichaone river. Tsiurai mwana. Munoti anhu akaona uzi mwana waridha zvingazobuda. Tsiurai mwana uyu. Chero akazarepwa mungachema. Mipimbiri yese iri panze kuita kunga apena apeno. Eh, watopfuura panapa nedhara raapfuura naro pano. Ndati wapfuura pano wanga ine dhara raanga inaro muMercedes. Mhm, tsiurai mwana koshenai mwana. Mhm. Munyika munomira mushe unorepwa. All right. Mhm. Ha! Mwana uyu mwana rudzika ndini. Masi akatopfeka zviri right. Anotoshama. Kushama kudaro. Anotoshama.